Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa paPaivapo Kare Audio Books. Patiri kupfuurira mberi nebhuku redu ndiri parumananzombe. Muverengi ndini wenyu Tete Chichi. Chitsauko 13. Kubva pakuroorana kwaMutusva Pesvani naRevai Susupenzi, zvinhu zvakangotanga ari manyama amire nerongo. Baba vaPesvani vaiti haichekwi, asi iye Mutusva achiti ngaichekwe. VaPesvani vaitaura kuti dai Mutusva aimbomira kuroora. Iye aiva achiti aiva oda kuroora, aiva oda kubuda mudare. Iwe Mutusva, kufambidzana kwawava kuita nemwana uyu wokwaSusupenzi, ini handione chiedza pazviri. Unoda kuita zvokutamba nemwana wavaridzi unomuda wei? Ukachinyira mwana wavene unozvifambisa sei? Zvakare ini zvepamamana rimwe handidi. VaPesvani vaingunokutsiura mwana wavo Mutusva panyaya dzake dzenyengo. Naivo vana Mutusva naRevai vaiva vonyanya. Kusvika pamba paVaPesvani kwaiva kusati kuchambonyadza Revai kana napaduku pose. Ukuwo Mutusva ainyatsosvika kumusha kwaRevai kana vaSusupenzi vachinge vasipo. Kana vari amai vaRevai aiva asati achambovatya, ivo vanenge vaitozvifarira. Dai waiva mwoto vainzi vaiukuchidzira. Musandityire henyu baba, ndinoziva zvandiri kuita. Mwanakomana wavo Mutusva akapindura. Aitonyemwerera zvake nyemwerero yaiita seyaipa Ruvimbo kuti baba vake vatendeseke. Shingiriro yake yaiva muropa, aiziva zvake kuti paiva pasina icho vanhu vaiita kana vaitaura chaizoita kuti vaviri ava vasatorana. Aiva atoomesa gotsi. Dhemeti mhani, unoziva zvaunoita zvei? Mwana anobuda mukaka pamhino. Ini mukuru ndakatanga kuona zuva ndinokutaurira. Iwe chava kuramba. Ndichada kuona mupfupi nemurefu. Kufambidzana uku ndiko kwandisingadi ini. Zvinhu zvinotinyadzisa izvi. Unozomuramba sei imi muchisvikirana pamisha kudai? Hauone here kuti wakabata ngozi mumaoko ako? Asi haizi ngozi ichabaya iwe. Mai vacho vava kutonditi mukuwasha patinenge tasangana. Unoti ndizvo izvozvo? VaPesvani vaiva vopopota zvino. Vaiva vatoshatirwa nekutaura kwemwana wavo. Aika, baba, ko zvinomboitwa zvehasha here? Natsai kutaurirana nemwana. Ava ndimai Mutusva vaiva varipowo zvavo. Vaida kutsiura murume wavo uyo aiva atodedera nehasha nekushatirwa. Ndivana baba vashoma vanoda kuti mwana wavakabereka adavidze achiratidzawo pfungwa dzake dzakasiyana nedzavo. Vanenge voona sovozvidzwa. Vabereki vazhinji vanoda kuti chavataura ndichocho, mwana odavira chete kuti hon'o baba. Vanobva vafara kuti varaira mwana. Izvi zvinenge zvichienderana netsika yavakuru vedu yekuti vana vanofanirwa kugara vakanyarara kuti kwaka kana pamba pachinge pasvika muenzi. Vanotizve mukuru mukuru hanga haigare bvunde. Vana havasaibvumirwa kupindirawo munhaurirano dzinenge dziripo, kuita ruzha kana kuseka zvako. Zvenyu amai munoziva ndinogona kungoroorana nemwana uyu ndosaka ndanga ndichiti musatya. Munoti ndichimwana mudiki here ini? Munhu ava nendebvu dzegokomere kudai? Mutusva akatsigira amai vake. Aitopurudzira zvake ndebvu. Aiita sokuti kana vaiva vasingazivi kuti aiva ava nendebvu vachidziona pakudzipurudzira kwake. Zvakuri kutungana kwembudzi. Ndizvo zvaunoti nditaure naye chii? Matakanana anotondinyaudza muzheve kunzwa. Iwe mai Mutusva raira mwana ngaarege kundibata nhongonya ini. Aizve pwetere pwetere pamusha paani izvozvo? VaPesvani vakaenderera mberi nokupopota. Baba vomwana, ini ndinoraira vasikana, iwe unoraira vakomana. Ndinoraira mwanakomana ndakamira pai? Ko imi hamudi muroora here? Hamudi nei kuti musha ukure? Danga zvariripo wani, imi baba muripo. Vakati vaidenha mago. Mava kuigochera pautsi zvino mai nomwana. Asi matombondigarira dare mai nomwana. Anoroora anei? Tamira mira bwohwabwo mudanga zvake. Juru zvaro. Pfuma yose iri pano ndeyangu. Haizi yake aiwa. Chako ndechako, pfuma yenhaka inoparadza ukama. Itawo pfuma yako. Yangu unotoiwana kana ndafa. Bva muchandiurayira pfuma yangu. Asi ndizvo zvawakatorinda pano su. Vamwe vanoenda kumabasa iwe unobatei pano? Vamwe vanoenda wani Joni une mukadzi waunorindana naye pano. Munonyengerana imi kanganwai. Mai vaMutusva vakaziva kuti kukwira gomo kuvandurira. Munda haurimwi ukakohwa musi mumwe. Vakaona kuti zvokwadi mwana aifanira kutsvagawo basa kwete kugara maoko chete. Asika vakazviona kuti kuti aroore haangatangi afuma. Vaidai vanhu vaizoroora here? Vakaona nekuongorora pamwe chete kuti vaiva varume vangani vaiva vapedza marooro ose kuna vanatezvara. Vanoverengeka. Vazhinji ndivo vanongosvika mukufa vasina kuripedza. Kumhanya handi kusvika. Rinonyenga rinohwarara. Kubva musi uyu mai vaMutusva havana kukanganwa nyaya iyi. Vakaramba vongoitaura kudzamara vaPesvani vakazoti pamutondo, pamusasa, hee chakati, chikazoti ndiye roto. Kwakatsvakiwa munyai. VokwaPesvani vakatsvaga sadza kumhuri yokwaSusupenzi. Munhu anoroorerwa ndimambo, ishe chaiye. Vakataratadza twakawanda sezvo vaiziva kuti mhuri yokwaPesvani yaidya ichitoita zvimwe zvokupfanhura namakumbo. Hamusati mamboona madzitezvara ndyire chaidzo. Kana dai mukuwasha aiva mushuku, vatezvara ndyire vaimukusha ukasara mushuku usisina kana rimwe zvaro shuku rokurapira. Vanokusvina kudzimara wati baba. Vadzitezvara vakadai havanei nokuti mukuwasha naiye mwana wavo vanozosara vodyei. Ivhu here? Madzitezvara akadai Ingoma chaiyo inorira ichingoti pangu pangu pangu. Izvi ndizvo zvaiva zvakaita vaSusupenzi. Yaiva ndyire huru yadzo. Pakarebwa badza, matekenyandebvu, doro, fodya, makuku nezvimwe zvitokotoko. Pavakazoti pamabhachi chimandamanda vakazoenderera mberi vodana rugaba nedanga. VaPesvani vakatura mafemo kunge munhu aiva achidzingirirwa. Iye muparanzvongo Mutusva hapana kana chipeneti chaakabuditsa. Aichiwana kupi munhu aiteverana namadziro? Kwapera zvose izvi mukadzi akaperekwa. Mutusva akabva mudare, mipururu yakadandira vanhu vachipembera mwenga. Vakazoti vanhu vose vaenda, vaPesvani vakagara pasi nemhuri yavo. Zvino chiona mwanangu Mutusva, wakandipa musengwa mukukutu. Kana ndafa hapana chinhu chauchabata, wosiirawo vamwe. Iwe ndiwe watodya pfuma yangu kupinda vamwe vana vangu vose. Zvino ini ndichada kukupa mutemo. Handiti munonzwa mose mumba muno, iwe mai, iwe mutusva, newe muroora. Vose vaivamo vakadavira pamwe chete. Hon'o tinozvinzwa hedu, zheve takateya. Ndinoda kuti muzive hurumende yangu. Kana asingade ngaabude pachena abve pano. Ndiani anoti koso? Hapana kana ani zvake akapindura. Nhunzi chete ndiyo yainzwika mumba umu. Sezvo iwe Mutusva usina kana kubvisa chipeneti chaicho pamukadzi wako uyu, saka mukadzi haasi wako. Mukadzi womusha. Ndinoreva kuti ndiyo nhaka nenhaka yomusha wangu uno. Ava mukadzi wevadzimu vepano pamusha. Aroorwa nen'ombe dzevadzimu. Ndinoda kuti ndikujekeserei. Zvichireva izvo kuti mukadzi uyu haachabvi pano. Mukadzi womusha. Mukadzi wevadzimu. Kuzobva kwake pano anenge iye atonyangadza. Kunze kwaizvozvo ndiye hosi pano pamusha. Vakambozorora vachikweva zvavo chikwepa chavo. Vakabva vanongedzera mukadzi wavo munwe vachiti. Kana uriwe watanga nehumharadzi kana humhunzamusha maererano negodo kana shanje nemuroora, pack and go. Kana ariyevo anoenda pfuma yangu ichidzoka. Vakabva vati mate tsatya kupfira muchoto. Pandingazoita shanje nemuroora kuti murongo wangu here? Mukadzi wemwana ndingatadza kugara naye sei? Mai vaMutusva vakadavidza zvavo zvinyoronyoro. Vakadzi hamuna mugoni. Vakadzi havagoni kugarisana. Pamwoto ndipo panokunetsai. Asi mazvinzwa. VaPesvani vakabva vadzvokora mwana wavo Mutusva neziso rainge tochi. Vakamutendekawo ndokuti, Kana uriwe zvako shamwari yangu, itoti zvako tonho. Hunhubu chikanganwa. Hutsvuura muromo nohumenemene chikanda pasi. Mukadzi haukwanisi kuchamudzinga pano kana kumuramba. Marara ako unondoitira kure neni. Handidi munhu ane mavato. Mukadzi wako Revai yava mbambo isina achaitsikinura kunze kwangu ini mbune. Ndichamuvakira musha waachagara nevana vake. Handiti tinonzwana here apa? Ndapedza nemi. Pamwe mai venyu vane zvavanoda kutaura. VaPesvani vakaisa chigunwe muchikwepa chavo vachitsikira fodya. Vakatora zimbe remwoto ndokuisa mupipi ndokubva vati kwekwe. Chiutsi chakati tugu tugu, shasha yakatsvaidza zvanza zvamaoko. Vakaswedera pedo nechigaravakwati vakabva vati zvavo gada vakatsamira pachigaravakwati. Pamatama avo pakachereka zvikomba apo vaikweva chiutsi kubva mupipi yavo. Chiutsi chakaramba chongoti tugu tugu. Ini handina zvangu zvakawanda, chete ndinoti zvangu muroora handidi kumuwana akaisa musoro padivi kana misodzi padama. Mukadzi ndowangu ini, mudzimu mukuru ndowokwamai. Nyangwe iwe mutusva ukachonera muchirungu Revai haabvi pano. Handiti munonzwa zvandinotaura vanangu? Vose zvavo vakagutsirira. Mutusva ndipo paakapambwa nevabereki. Vabereki ndipo pavakatengesa mwana wavo. Apa ndipo Mutusva paakatorerwa masimba ose ekunyatsotonga mukadzi wake nenzira yaaipundutsa. Murombo haarovi chine nguo. Ndinoda kutora nguva ino kukutendai vateereri nekusubscriber. Makorokoto tasvika pa 1000 subscribers. Kune avo vanofarira zvavo kuuya vachitandara nesu pachirongwa hamusati masubscriber hapana chekumirira ngatisubscribei. Pane shanduko yamuri kuona pava nemaadverts takuonawo masuper chats mastickers masuper thanks uye nemembership iri available asi zvinhu zvese izvi munogona kubvunza kuti zvaitirwei isupport yamunenge muchipa pane chirongwa chedu ende kubudikidza nesupport yenyu tichakwanisawo kutenga better equipment inoita kuti tive nesound yedu yakanaka kuti pamunenge muchiteerera kana nemi zvinenge zvichiendeka uye nekungosapotawo general support yekuti tete chichi we appreciate nguva yenyu nezvese zvamunoenda through kuti muzotiunzira chirongwa chedu. Thank you. Vabereki vanenge vasingade kutengesa vana vavo kwete. Inenge isiriyo vavariro yavo, aiwa. Vanenge vachizviita neidi ravo rose. Vanenge vachida kunatsa. Vanofunga kuti zvinenge zvanzwika mukunaka nemukuvaka. Kana dziya nhubu dzinozoda kushonyorora zvirevo mukuipa, inenge iri mhandu yavovo. Chete tiri vanhu venyama. Zvakare, pane dzimwe nguva, vabereki vanenge vachida kuratidza kuti ivo vanhu kwavo. Zvinozowanza zvaitika ndozvokuti vabereki vanozviratidza kuda muroora kupinda mwana wavo. Saka vabereki vakadai vanozowanza kubuditsa urema hwomwana wavo. Tarisiro yavo ndoyokuti muroora anozofamba achidada navamwene natezvara wake. Muroora anenge ofamba achiti vamwene navatezvara vanhu vakazonaka, murume ndiye anenge onzi ibenzi. Kana zvichinge zvisina kudai, vamwene kana vatezvara nomuroora vanenge vakarimirana muganhu. Zvino handizvo zvaiva pana vaPesvani nemudzimai wavo kumuroora wavo. Vaiva vanhu kwavo, benzi ainzi ndiMutusva. Rushambwa ndiyo mviromviro yemhazha kutanga nemapfeka. Ndipo pakatanga rushambwa rwake apa. Zvisinei, mazuva akafamba akapinda mumwedzi. Mwedzi yakayereka ikapinda mugore. Vabereki vaiva vakangotarisira pamuroora wavo. Vaiti pamwe vaizoona mutsauko pakumira kwaRevai. Kana chembere dzakatanga kukatyamara. Vana ava vainge zvavo jaya nemhandara. Vabereki vaiva voda muzukuru. Vaiva voda vazukuru vaitsiva pfuma yavo yakadyiwa naSusupenzi. Pfuma ikashaya vazukuru yarova. Havana kufara nezvavakaona pana Revai. Aingove mhandara. Gore raiva ratopera Revai asina kana kumboti anonzwa mudumbu. Zvakapedza vabereki simba. Vanhu vaigara vose zuva nezuva vaitadza nei kuita mwana. VaPesvani vakambofunga zvokutuma munyai kwaSusupenzi nechichemo chekuda chiedza mumba maMutusva naRevai. Vaiva norokuti vapihwe mumwe mukadzi nekuti Revai yaiva huku yaiva yatadza kukandira mazai. Kana vaitadza kupihwa mumwe mukadzi vaida kudzorerwa pfuma yavo yose nokuti pfuma hayaingoindira mahara. Pfuma inotenga vana. Asi pane akazovaruma zheve vasati vagadza mukarabwa wavo dare. Vakanyeverwa vakazvibvumira kuti ivo vaifanirwa kutanga vazvitsvaga vega. Vakaona riri zano raivaka. Raiva zano raisazovanyadzisa kanapo vaipaparika. ivo vachizondobatwa kugata. Zvinonzi izvo usafarire n'anga ichazobata mai kuti varoyi. Kun'anga kunoendwa munhu akabata hana. Ko, vana Revai naMutusva vaizivei? Vaingoti pamwe ndizvo zvazvaiita kutora nguva yakareba zvakadaro vasati vaita mwana. Pamwe vaiona zvavo sezvaiva zvatora nguva asi vaizvitaurira ani vaingoti zvichanaka hazvo. Vapesvani vakaona zvakakodzera kutanga vaisa musoro pamwe chete nemukadzi wavo. Nhai vadzimai, hamuone kuti zvatora nguva yakarebesa here izvi? Ndava kushaya chokubata. Fuma yangu haingaenderi mahara. VaPesvani vakataura vachigurukuta. Mataura zvandanga ndinazvo mupfungwa, ini ndava kuda chizukuru. Ndopanga kubata chizukuru kuti mwana mukadzi haana here? Zvino kana mwana wavo asingabereke, mazimari avakadya vachadzosa nei? Nhaka tichaonesa. Ivo vaitaratadza madzimari nen'ombe dzose dzose vaiziva here kuti mwana wavo aibereka? Vanototipa mumwe mukadzi chete gore rino vangandiona. Vadzimai ngatirege kupaparika, ngatirege kutanga tamhanyira zvemberi. Isu tiri vaviri ngatifambei tizvitsvage. Kana taudzwa nen'anga kana nhatu dzikadondeka kuti muroora haazvari tozoona zvokuita. VaPesvani vaiva vatoronga zano iri kare. Uku kwaingova kupira mukadzi kuti vanzwewo pfungwa dzake. Pfungwa dzavo vari vaviri dzaiva mumuforo. Mukadzi akatoti vaiva vanonoka kuzvitaura. Vakatsvaga tsvaga chumi yavaiva vakasungirira parukosha rwavo. Vakazowana pasisina. Vakabva vayeuka kuti imwe vaiva vandoigaisa upfu, imwe vaiva vanwa doro. Chembere yakanhonga chitswanda vakazadza chitswanda chiya nezviyo. Vakanhonga rukwiriti rwavo. Vaiva vatomirira. VaPesvani Vakanonga tsvimbo yavo ndiye munzira mavo dzi. Murume mberi, mukadzi akasenga chitswanda ari mumashure. Nyaya dzaiva dzava shoma. Chaivavarirwa ndicho chaiva mumoyo nemupfungwa. Vakuru vakati, Usafarire n'anga ichandobata mai. Vakafamba kun'anga ina dzose. Kwete musi iwoyo chete. Hazvisati zvaibvira nokuti n'anga idzi dzaiva kure nakure. Havana kuzoguma nenhatu chete sezvavaimbova vareva. Vakazoita n'anga ina. Vaida kuti vanyatse kunzwisisa. N'anga dzose idzi dzaingoreva pamwe chete chete. Dzaitaura pamwepo pokuti mwana wavo Mutusva aiva asina simba. Ngatiti zvainzi aiva asingabereki. Nadzo nyeka somunhu akabata nyama yakaora. Murume nemukadzi vakati zokoto deno deno hwa. Kana munhu anga akarodza sanhu, akatakura miseve, uta netsvimbo achida kuzoponda anenge abatwa kugumbwa kuti akaroya mwana wake. Pagumbwa panozobatwa mai vake kuti ndivo vanenge vakaroya mwana wake. Munhu akadai aiva saVaPesvani nemudzimai wavo. Imwe yen'anga idzi yaiti yaikwanisa kurapa mutusva achizokwanisa kubereka. Ivo vakangoti chin'anga chinyepi ndicho chitevedzerwi. Mutusva haaifanira kuzviziva. Hazvaitsanangurika kuti azvizive. Saka mishonga yose iyi aipirwa pachivande. Pamwe aipirwa mukomichi yemaheu kana yedoro. Pamwewo aipirwa musvutugadzike. Izvi zvose Hapana aizviona pakati paRevai naMutusva. Zvakatora nguva yakareba zvichingodaro asi hapana zvakabatsira. Zvose izvi kwaiva kutanda katsuro wakabata munyu mumaoko. Vakadoedza vaedzazve asi zvose zvakashaya basa. Vakabva vatanga kuruka mamwe mazano. Kana zvaramba toedza zvimwe. VaPeswani vakati hanzvadzi yavo pajinga kwati. Vakadurura tsindidzo yaiziikanwa naVaPeswani nemudzimai wavo. Vatatu ava kuti VaPeswani, Mai Peswani navatete vakagara dare kuti vavanze urema. Vakaronga vakatenderana. Vatete ndivo vakanzi vozopfuudza mberi basa hombe iri. Vatete vakaenderera mberi naro. Mumwe musi Revai aiva agere zvake navatete. Vatete vakanga vaona kuti hapana aizovapingiridza panhauro nemuroora wavo. Ko nhai muroora wangu, kuzoonda kudai asi murume ane rushusho kanizve? Vatete vakasvozvesa zvavo muroora wavo kukwira gomo huvandurira. Zvavatete nhai, Mutusva ndifata zvake pari zvino, pamwe kungovhunduka kugara nemurume. Revai akapindura zvake achipungurira vatete vake mahewu aiva muchipfuko. Imbonzwai vatete, pamwe haana kunyatsovira. Vatete vakanwa zvavo vakaenderera mberi nenyaya. Toti pamwe ipfungwazve. Woti pfungwa ukashaya waunodzitaurira dzinokudya kusara waonda wangova musoro. Tete vaiva vasingadi kukurumidzira muroora wavo. Dzingagova pfungwa dzei nhai vatete? Ndakagara zvakanaka chose pano vatete. Heya, tanga tichiti mumba zvamakadzima nanhasi pamwe zvava kukudya mwoyo. Pava negore nemwedzi mingani? Iyi misere. Munoti hazvizezesi izvozvo? Muroora akabva adavidza nemisodzi akachema zvakabva zvosiririsa tete vacho. Hon'o tete, zvinondinetsa chaizvo, handizivi kuti ndodii. Bva mondidzorera kumusha kwangu. Ndine kumusha ini. Handina kusiya ndapisa musha. Inga ndakaperekwa wani. Ndini ndakachida here kuti ndisazvara? Zvakona hazvo murapwa achida. Ndaiva ndati ndoitawo musha wangu zvarumwa negurwe. Vatete vakamunyaradza nemwoyo murefu vakazonyatsa kuenda naye zvakanaka munyaya yavo. Zhira dzokuputsa damba imbiri, munhu anogona kungoti kamwe chete bwa pabwe robva rati tsemu ndiye mhodzi chidaukira kwakadaro. Munhu anogonazve kurirovera pabwe zvishoma rwakawanda, rinotsemukawo asi mhodzi hadzimwandakari. Vatete vakasarudza kuputsa damba ravo panyaya yavo nemuroora wavo nenzira yepiri. Zvishoma zvishoma, Revai paakazoudzwa kuti murume wake Mutusva aiva asina simba, aiva adzikama. Iye zvakamudya moyo. Aiva otobatsirana natete pakubairana zanhi kuti zvinhu zvigadzirike. Vatete vairuma vachifuridzira segonzo. Padoko padoko hapadzoki, haparadzi zvemunda. Zvakaoma chaizvo tete, hapana kana nechokubata. Tsigisa hana muroora, sunga moyo negavi. Hazvina kunyanya kuoma. Chokubata chiripo. Murunyana wako chiri kure aripo. Midzimu ingatofara wani. Mutupo, dzinza, kana iyo midzimu ndiyo imwe chete nemurume wako. Kungoita chaibvira mumba. Hauduriri zvakare nokuti zvafumuka pakuti ndinozviziva. Ko iye Mutusva anoti chii nazvo nhai tete? Mutusva haafi akazviziva. Iwe nemurunyana wako muchabata hana dzenyu. Mutusva anongoti vana vake. Kana akaziva kuti havazi vake haazovabati zvakanaka. Zvekare hamuzogarisani zvakanaka. Ukuwo mukoma nemunin'ina vanozourayana saka usambozviti bufu. Ungapedza mhuri. Zvino unenge waita chii? Kana mai vako chaivo usavataurire. Munoswera mosekwa nenyika. Iyi itsindidzo mupaka murufu. Iye Mutusva achafawo asingazive kuti haabereki. Semunhu aida vana hazvina kumugozhera. Ko vana baba vaPesvani naamai vakazozviona vanoti chii nazvo? Revai aida kunyatsobata chokwadi. Ndakabva neyo usatye zvako. Ivo vanodawo vazukuru. Tete havana kuda kutaura kuti ndivo vaiva vafunga nezvezano iri, kuti vaiva vatombofamba kudzin'anga. Zvino tozvifambisa sei nhai vatete? Zvinhu izvi hazvifaniri kubuda zvazvo pachena. Muroora yaiva shiri yanga yamhara zvino nyaya yapera. Hauchionizve tiri tose ngatichizvironga kana ari chiri kure haanetsi. Tete nomuroora vakapinda mutsindidzo. Chirikure aifanira kuita zvokuba. Kana aizobatwa zvake naMutusva yaiva mhosva yake. Chirikure haana kunetseka pazvirongwa izvi. Pakapera mwedzi mupfumbamwe, Revai akati chana chikomana potyo. VaPesvani vakamupa zita rokuti Chirimubhachi, kureva kuti chinhu chakavandika mubhachi hachifanirwe kuzombofa chakazibwa. Vakabaya n'ombe. Gare gare, Revai akati rimwe jaya potyo. Revai akatumidza kuti Thomas. Aiva atenda aona kubudirira kwazvo saTomasi. Mutusva aizvirova diti achiti, Zvakazoitika zvega hazvo wani. Ndatenda nekuteerera kwenyu.